28 handi kureba. Tenzi inogara yakaita sei? Yakatema. Makomrades angu, mese ndinogara ndichitaura nechibhendi kuti even mapepa atakaita paipai ayai, mapepa ekuti paugere ipapo oro kwauri ikoko hausisina maganda ekuti udambotasa kuti ndiani ari kuko ndiani ari kuko. Iko zvino wagarisika zvakwauri iwewe wega, kana kuwarira kufuka kana kuwarira. Kuti sezvo ndagarisika ndochiita sei? Ina ndikwanise kukutaura. Asi chandiri kukusimbisa ndechekuti waita sei? Wagarisika panzvimbo. Amen. Makomrades angu, chekupedzisira, this is my last appeal kwamuri. ZANU-PF kunzi isimbe imembership. Membership yeZANU-PF masero. Iko zvino, regedzai ndikujekeserei. Iko zvino masero ndo atarisanwa nawo kunzi atangi kugadzirwa. Endai monopinda masero. Masero echokwadi. Leadership iripo ichazokutaurirai kuti tiri kutanga rini, tenge tichifamba so, tenge tichifamba so. Izvozvo teererai monoita izvozvo. Chinhu chamunofanira kuziva ndechekuti chinhu chese chemusangano iko zvino kuti muratidze imimi kuti muri vana zveshuwa veZANU-PF wakasimba, vari pavanzi nalistening president chimbovasiyai vakadaro, ndii munofanira kuva muri pamberi kusapota maprogramu emusangano. Because iko zvino makawandisa uko, oro nhasi kukanzi kudai paprogramu tirongomhanya ngoti kuGimblie Park vanhu kudai, vanhu votokuda. Ngazviratidze mutsauko kuti muri kuappreciate zvakaitirwa nababa vamunanga. Vamwe vachauya kwamuri vachitsvaga zvigaro avo, aiwa ngavatsvagawo zvigaro, asi musangano ngautange wasimba. Kusimba kwawo masero echokwadi. Makomrades, vofunga nyaya dzemari, maimpostori varipi? Uyai panapa inini. I think ndo vamakasarudza. Handi makomrades, kuGimboki isu hatisi kugara kuGimboki. Bail condition yedu isusu nemakomrades angu aya haitibvumidze kuya kuGimboki iko zvino. Saka imi ndimuri paground. Mari dzamuri kuda makomrades ndedzekunobhadhara kumagweta, hadzisi kuuya muhomwe mangu, hadzisi kuuya muhomwe memakomrades aya. Zvinhu zvamuri kuzviitira neka. Rongekai moisa mari yenyu whatever, kana mati kwavari ava sekretary kati zviri kwamuri, isu hatipo pamari. Maimpostori, mari yeruzhinji comrades inoauditwa anytime. Usaite chinya kuti ndazobvunzirwei, ndeyeruzhinji. Chironda chegudo anytime kungotodai choo. Saka musaite chinya. Kana muchiziva kuti muri kuita zvinhu zviri pajekerere, mabhuku ako ada kuona anoraiti aone. Kana mawirirana pachezvenyu mega kuti muchaisa pamhene, muchati anoda kuuya ari free, zviri kwamuri mega. Nonga izvo isu hatipinde ipapo. Isu chatakaita kupusha chete kuti programu iende mberi. Makomrades, programu yeGimboki ende munotaura kuti handi zvaendwa. Zvaendwa izvo. Oro udii zvaendwa. Saka comrades, kana ari mareceipt ari chini, varatidzei vanhu because ndo vari kudzisa mari. Amen. Chekugumisira chandiri kudai napiro kwamuri, mazuva ano communication kufambirana nenguva. Kare ndofunga munoziva makomrades mese kwakune maPC aidaidzira musangano. maPC nanhasi achiriko anodaidzira musangano, but kwaane technology yeWhatsApp inokasika kufamba. Endai paWhatsApp, nekuti vamwe venyu havakwanisa kupindura zvemari, imi mega ndinokwanisa kupindura, but handi vese futi vari paWhatsApp. Saka tsvagai nzira dzekuti vanhu vasununguke, varamba chikupai. Kuri kunzi mari dzenyu dzemaloya dzakwana, iri mune development yekupi? YekuGimboki. Makomrades woye, ndati vanhu maita sei?
wagarisika hauna kwauri kutarisa kudai zvakwauri kuti sezvo ndagarisika ndochidii muno takagara ngemusangano weZANU-PF takapuhwa ngemusangano kuti vana vemusangano nzvimbo yekugara iyi saka takayogara munomu tikapuwa tikaaka dzimba dzedu idzi izvozvo takatotendawo kuhurumende kuti tapuwa pekugara tikaakawo dzimba dzedu nemhuri dzedu takutogarawo munomu asi takapuwa mahara hatina kana sendi takabhadharaba takapuwa ngemusangano kuti ana emusangano pane mabasa ese muri kuita ekufambira muchidai muchikampena muchidai pekugara kobva tapo pekugara saka takauya munomu kugara hatina kana sendi takabhadhara takawanda nhari munomu asi hapana une sendi rakabhadharaba takabapuwa ngemusangano. Ndinozi Laina Mutsago ndichibve kuward 17 kuHobos tichipuwa mastendi anaya takapiwa nemacheya mumawadi takapuwa mastendi nemacheya mumawadi isusu hatina kuramba nekuti macheya aipuwe protocol ndi chairman Binali anga ari musangano weZANU-PF saka takateerera kuti tiripuwe mastendi eZANU-PF nekuti zvaibve kumacheya ega ainga neanhu ake 20 echipe mastendi munhu umwe naumwe pacheya chairman wega wewadi yakati yauya neanhu ayo 20 topuwe mastendi tichipuwe makadhi hatina kubhadhariswe mastendi ngemusangano weZANU-PF uye patakateerera kuti tiripuwe mastendi neZANU-PF hatina kuziye kuti chef Binali waikanganisa nekuti ndiye wanga ari chair weManicaland ndiye wanga ari chair wepati yeZANU-PF ofisi yepati yeZANU-PF saka isusu takateerera sekuti taitorwa ngemachairman emumawadi tichibve mumasero dainzi vanhu vari mumasero poto vanhu 20 pawadi hatina kubhadhare mari uye kugara kwatakaita takateerera sekuti taiziva kuti chairman ndi chairman wedu weZANU-PF asi takazokanuka tichiona minista achitaure kuti isusu mastendi amakapuwa makapuwa zvisiri pamutemo saka isusu vakatitaura kuti tode kuuya kopwanya hatina kwekwenda hatina chekubata tiri kutoshupika izvizvi takatoomerwawo. Gabriel Musapuri 7 days dzatakapiwa takadzitambira asi kwekuenda kwacho hapana because kwataitoloja kwacho ikoko kwakatoiswa munhu kwandaigara ini but for the now muno macho matirikugara munomu takapiwawo through ZANU-PF yo chef Binali vachiri chairman waBinali vachiri chairman but now zvakataurwa ndiminista wedu waMugadza ndiminista wedu wezi tiri vana vemusangano takapuwa mastendi nemusangano weZANU-PF isusu hatitomborinawo pekutogara ende takatofarawo kuti tatoonawo pekugara ezvikwa kutokadzika kuti kozvino isusu varombo tisina chiro tisina chinyi togarepi